Warm feet, warm. I'm going to go to the house. Last week. So what's going on here? Why is Christmas tonight? New Year, why is it tonight? Kuya, nasi muswa 8. Kwasa da 2 days. The budget to pay zema 10 days. Yendo wa wondo na iman. Niye ipok. Ndeto da October Christmas ne mumur andije. Raga iti kanika muswa 22. Uruguan. Ina muswa 22 acho kanika tutumira grocer a day before. Paboarder panga pakasunga. Panga pakasunga fambike. Panga paritono. Umaga tanga kutumira grocery. Inatanga kutumira grocery. Kupa paga naka shirimu shik. Kuhembe zina na ziru. Mangu yenye kabiki ni Amerika. Pamoja zidi. Waraji tishi ripa papo. Ndugu tishoni. Inatanga kutumira grocery. Shagaidi kwa grocery rakasha baba put. Abana naga tanga 110,000 rands. Rekorele sija. Mati grocery rakasha sija rakasha baba put. Andi zote wanao jaga shamba sisi, wana naga tumizira na wao. Mora ambani chiku bunge uzi nzuri mire asimim. Aiyo, asimara ndi muna yo, maiti mugu tamba mukando. 2 years zese zimechia, musinga tumini kana senti kana 100 rand, michezo nzuri ana msuwan. At least mawe, katuo tete no tenga nzuri no tiji. Amna kana tini choko choko bigra, nesto bigra mafikri kama yana wao. Ah, inzwa onzo reality. Ina ndi biruga mar. Unozi yaguta ina ndi biruga mar. So check it can job day. So this is that day. The government changed up bus. Yeah, end of the last party. Marie, I Marie. Could I? Imagine 2 years in Chicago. Gando. Imagine, Baba. You don't want to move to Tinkers. Marie and Garibo. In the one that I get to much. And the government changed up bus. Pandaka soka. Banir and this is what you check. The one Maria when I'm not in Dogram Cook. I'm going to go to the budget. Kana ndokukuudza zvakanaka kuti ona mabudget yese zviri zvazvingori correct handiti ndakazama kuti mari yangu yese 2 years yataketa mukando zvei apo vanhu paboarder rokundoro bhazi ndakatondera zvino rokutorwa zvine nyaya asika shomurume mukuru kuita 5 good years 2 years dzemukando wouyongori tucha tucha kubva ku district ne bag rokutorodza tinenge sina chinhu bag renyiti moya nemafekreka chokwadi. Hapana hembe, hapana chima fikra. Nema ni wanuku wanei mchibuda pakete wakana la chiba boko wa yonu chukudi na imi. Munei. Aywa. Uruwana inga wongo zutu itika wapu. Hapana churu itika. Kamarika na andasaru wanako kutitirisi. Ti tengo something. Kava karopa. Endi hembe zaona ze Christmas za zero mwa zaba za ruwa kutu. Ziru wa kutu. Imi mtu watu tzunga ilo wa shiti babe mimi. Hey, that is shy. But man, what? Same situation. Nyazi, murumemkuru. Zekuta 5 years usina cha una chongo yori munhu. Nyazi. Amnagana nyazi vanhu vejoni. Ndosha kutera repa next up. Ndai seka nchiti ha baba wangu wekongo wangu wekarungika veikunza vana kurungika. Zvino ndinonyarira kupi ndindo chisekwa ka. Eh? Vanhu vejoni muri rubbish. Rubbish chaiyo. Rubbish. Chukadiga. My manaka. The names are Nagapisra with an issue. So I was thinking with Mumbayasi, Monte Biru and a salt. Cadet, nigger beef, nigger fish cake green. Is it? Ah, one sweet one. One sweet one, will I say? Muda would be here. Muda be here. Muna very much affected. Imam, not you be here. Chuck me, I know about Kobe. What a mamchi, you already.
zvapera zvichidya saka titori pamma fastings futi kana zvanetsa tokutsondera mafakirike ndomai sambreti moja tipe mari yacho tinotenga chimboshandise kayonge nayo chimboshandise handina kana mari handina kana cent nditoriwo January disease pandiri panapa tipe mari tinotenga kabeef kacho kamuruda tikubikire wakubvuma kwati ndidi January disease ndisandaenda waitichi waitusanitira hashaka asika asika hausungutonyarere zvauri kutaura izvo zvo iwe utendai ina ndina nzara ane nzara ndiyo shokuti 78 but still handi ine serial number kamari iyoyo waingoya nayo tuendesa kubhengi unongoroitora tuendesa kubhengi tinopiwa mari inzwa kunzwa zvakaitika ndikutaura kuti yakarwa nehupfu zvodaiunofunga kuti dai yange ine serial number ndikadai ndirumbwa nesikana nazvo rini handingadai takatoenda takaonanopiwa mari yakarwa nemakonzo yese yakaita hupfu aiwa pane benzi ndaiera kichokwati ndakatikubikire mungatifiri vanhu yevanhu tuita ngosi maita zvakanaka ukurumidze ka zvamimhanyise kusina.